Right, mastritsi social media ayo. Oya zvino hatisi mastritsi apa tiri mu mastritsi chaimo chaimo. Matiri kurukura nevechidiki tichinzwa kuti vari kurarama sei upenyu hwavo. Hapano ndakagara namukoma wandinawo vatoda kuti tinge tiri tinombokurukura navo. Mukoma makadi henyu? Indofara munhu ndinotenda kuti munhu ndigamuchira panguva yakadai sekuti handisi kuziva kuti ndimwari akutuma here kana kuti. Aiwa tinotenda. Zita munonzi ani mukoma? Ini zita rekuberekwa ndinoitwa Elton Maxwell. Alright. Kana kuti Tinashe. Ndine mazita 2. Alright, mukoma Tinashe. Yes. Mune makore mangani? Mazita ekuberekwa right now ndine makore 20 years. I'm 20 years old. 20 years old. Mukoma, mungada kuti tsanangurawo kana rondo keupenyu hwenyu kuti kubva muchikura kusvika pari nhasi. Chii chakamboitika kumashure kusvika pari nhasi? Kubva pakutanga handidi kunyepa. I grown up in the ghetto. Ndakurira kuMbare munhu maiziya munhu. Saka the life yandakararama inini ka ndakanga ndiri munhu angaribo. Vandichikura ndichiri mudiki ende ndandiri munhu aitonzwana nevamwe ende life yangu kandikunyepa but pandakazokura manje ndakutanga kusangana nevamwe vangu vandimukona through kuti ndakakura ndiri munhu wekuti handaiziva saka the moment ndakatanga kuenda kuchikoro zvakatangira ndichiri kuchikoro kuchochisaka ndakadzoka kuchochisaka then kuchikoro ikoko ndopandakatanga kudiscover talent ramu munoziva kuti haungotange nekudiscover talent it's a hard thing. Saka the way andakaenda nayo kuchikoro ndakasangana nevanhu vanga vatodiscover matalents avo kudhara vanga vava muindustry kudhara ina I mean artist. Alright, but tisati adzokera ipapo tisati asvika ikoko mukoma toda kuti timbokurukura zvinhu zvakakukanganisirai upenyu hwenyu zvinhu zvakaita kuti upenyu hwenyu muone kuti izvinhu zvakandikanganisira upenyu musanyara zvenyu ndozvatiri kuti munatsotsanangura kuitira kuti vechidiki vange vari vanobatsirika uyezve kuti mumakazi muri kuzvikunda sei inini handidi kunyepa nyaya yamatanga ika inyaya inotondibata zvakanyanya kozi ndanga ndiri munhu wekuti handiaiziva kuti ndoita sei mukona pana kuumba cheko cheko vabereki mukona pane pangoti vabereki is not enough you know. It's not enough for the person. Sometimes is vandinenge ndichida inini ndiri munhu wekuti andai understand kuti ndofamba sei saka end up ndakutura madrugs ndaitura madrugs ese handidi kunyepa I use the one anoti mbanje ndiyo ndakatanga nayo kozi mbanje yakangokura ingori famous kwatainge tiri kuMbare taingoona ndo yainyanya kuwanika yaisingatinetse kuti chaita yainge iri popular yainge nembiri. Saka the way ataitura nembanje ka takatanga tichifara tichiti zviri bhoo turi kuti zvinhu zvinyowani kwangatiri tanga tisati taziva maside effects azvo you see. Alright, pamakatanga kubhema mbanje manga makura sei? Mbanje ndakatanga kuibhema ndiri form 2. Alright, ndiri form 2 15 years that time. Alright, and at that time ipapo ka zvakabva zvatanga kutondikanganisa mbichana ndichidyiwa mbichana saka by the time pakabva pauya anonzi mangemba mapiritsi ndo andanga ndakumborova the way nekuti mbanje akapedzisa isatondi dhake nekuti munoziziva kuti uchinchikayo kwakuchijaira unopedza usachinzwe saka ndakapedza ndakurova mangemba ndo anga akuda kundipengesa akuda kutonditadzisa kutoita keri yangu zvakanaka kozi ai saka pamai marova muri kupi kuMbare? Ndaimaruva ndiri kuMbare kunonzi kumatirerini. Alright, saka ndoda kuti munatsotsanangurira mukoma kuti ukama hwenyu nevabereki handi vabereki vari iko kuMbare. Vabereki vari iko kuMbare. Ukama hwenyu nevabereki hwakakanganisika papi nenyaya yekutora yekubhema mbanje yekutora mangemba madrugs amaitora ndapi? Madrugs andaiverenga andairova mbanje ndoyekutanga. Ndobva ndati mangemba ndataura ndo mapiritsi anodzura mapenzi aya ndo andaishandisa ndobva ndati guka remanje mutoriro ende ndo the thing chakazonditadzisa ndikati chii chakazondivhiringidza kupfuura mamwe madrugs ese ndo chazonditi inini ka ndichi aiwa handichadi ndava kuda kumboita zvinhu zvimwe at least ndikagara ndiri munhu anenge achifamba namwari
Ore, tiri papo ka mukoma ndoda kuti munatso tsanangura kuti kama wenyu imimi nevabereki. Nevamwe vamaigara navo ne amanesha mwari wakakanganisika zvakadi nekuda kwekutora zvinodhakezwa. You see inini ndiri munhu kuti mukuru wa madrugs andeishande. Andasina kwandoenda kubasa. I mean nandi mwana mudiki. So the time ika ndasina kwandoshana ndasina kwandowana mari. Saka enda hapo ndakutobira machembere padeno vabereki vangu inini. Alright. Shuwa ndinotonzwa kutonzwa kutochikanizwa ndaita panguva because it was ndikazvifunga right now ka. Ndinombozvibvunza kuti but what was going chichaitika mandiri. Handizvinzwisise you see. Saka ndapera ndakubasa zvinhu zvakaita sema TV. Ndatombobata TV. Alright, epa deni. Epa amba chee, yataitoonekwa nevanhu. Yataitoona imi. Yataitoona kutoti kana kuti fanika mudzvari wangu nemunhu kuti under news. Kana nguva yenews yakwana motogaiswa pasi motonzi ha yango yenews achada anoita disturbance everywhere. Ndiyo TV yamakati uba iyo. Ndoya ndakabva bvanda noitengesa ndikatenga madrugs ndobva ndatanga kutodhakwa ndichida kuti inini ka ndireform because andaikwanisa kushana kuita life yangu ndisina uri wamadrugs. Alright, saka TV maka yamakaba yanga irombese uye makaitengesa mari. Yeah, ETV, ICTV, yekuti tingati diki. Alright. Yanga ETV hombe yakatotengwa nemari yakawanda. You see kune ma plasma ari komazwano. Yanga tingati vakatumirwa kwazi kune brother yangu ku South. Ndo yakatumira TV kwazi neto zvimabasa baso zvema zvimahassles izvo. Saka vakaitumira ndo yandakazotora. Ndo yakazobauka. Saka vanhu vabereki pamba havana kuzvizivira here kuti TV yabiwa nani. The time I got it, I was that day. I was working the event. I was working on the event. Kosika elo kinozourai inotokanganisa munhu zvekutotika kana ukasatoitira action inotosvika pakutozoona kuti mahwana anotanga saka ndakabva ndadeza moms kuti moms ndadeza confirm kuti munhu saripo but then pamba sina munhu saka moms yangu yaigeza vanditi tinasho wauya ndikati ende auya mama ndobva yati fanotasefanot cheramba ndikati nyaya yekucheramba iyi imwe nyaya. Dango amenda kazvamisa sei yanga ya airlock yanga yakunishandisa. Dango ita zvongotiwo mugonekera. Itine 2 minutes time ndangandato ita zvandakaita TV vandaitora. Ndakaisa muchimwe chi cardbox changa ndinacho so. Changa chiri mumba ndingati changa ndakangochiwana mumba. Kuti aiwa vandatorwa TV yangu ndikatange chii munhu ari kuenda kwazi ndaimboita zvimazondo. Kudheni kwangu ndongoita zvimazondo saka ma cardbox aenda imashandisa kuti asi kubvura. Vura masondo. Saka ndakabva ndangochiputira kutira pandangoita zvandakaita pandabuda andapana akandiona. Saka besides TV iyo zvimwe ndezvipi zvamaka masina maka dzvamura padini. Padini inini ndakabva zvinhu zvakawanda tikatanga kuzvitaura ndikangotaura zvishoma zvacho. Ndakambobva chisaga chechibagi. Yanga iri like 50 kg. Yanga yakazara nechibage. Chibage icho tandachikohwa tatochirima. Chekutodya padeni kuti vanhu varara. Matengesa kuti muwane marema drugs. Yaita marema drugs zvekuti ika. Sakura kuti padeni vanga vakutoziva kuti munhu ari kubandime. Kana kuti vanga vasingazivi. Mukona zvinoitika panyaya yemadrugs handi kunyepa. Kana wazobvunzwa nyaya yacho yakuitika soka unozviramba. You see, unozviramba nemwe wei yekutika. Vanzo tive ndoti but hangadaro. Serious. Saka vanga vasingatoziva kuti ndimi muri kusimudza masini. Havaizviziva, havaizviziva because dai vakazviziva ka. That time kadai vakabva vandidzinga kumba. Saka time yamakazodzingwa padeni. Chii changa chaitika? Time ndakadzingwa padeni ndo time kuti andikunyepere mukoma. Zvinhu zvaitika pandiri ka. Ndandawesa. Because sometimes I was in chief of Wanda Evandit. Ndakato netawo zvangu ndichitotongozvizorora. Saka the time yakandipata the way my drug. Saka ndakangotaka kumhanya. Ndanoti asi kozi munoya musoro wangu wakupisa mukoma. The way ndama ita overdose. Alright. Ndaya overdose my drug. Saka musoro wangu wakupisa that way. Ndanomhanya pa tip. Ndaisa musoro mumvura.
chungo dzichanyara vazatowedzera orei saka the time ndaka samusoro mvura ndakati ah ndoda sekurara cheko cheko zvakaramba zvaramba kubatsira saka ndakabva ndatanga kuita noise pa din noise yaya yekuti ndatenge munhu ari kuryesa ndaifunga kuti pamwe ndikaryesa music because inini I'm into music saka ndaiti ndikaryesa music zvinogona kundiitsa chi musha pa zvakaramba kushanda alright saka ndanda kutishaya kuti ndoita sei ndakaita zvese ndakatombosvika pakutomboita noise violence. Alright, my tombo with the violence nenya ema drugs. Ema drugs. Saka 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 chinditsana ngure kuti vabereki vari kuzviziva here kuti muri kupari. Right now I vakuzviziva. Because by the way ndakazonzwisisa kuanda kumbo nenya Mutoriro. Ndambozvitaka ndikati pandakarwa Mutoriro ndobandikabva ndati aiwa izvi hazvichaita. Mutoriro wakandi kanganisira upenyu wangu zvakanyanya. Because Mutoriro unokanganisa, unodhaki, unokanganisa munhu. Alright, so mungada here kuti timboenda kumba nemi tinoona kuti vabereki vari kukugamuchirai sei. Hama neshamwari. Handingazvipikise kana kuti ndingaita problem nazvo because I need them. Vamwe vari mukati meupenyu hwangu inini. So I know they play a role in my life and kwanise kwakuna munhu anorara mari ega akuna munhu anoshanda ari ega saka life yangu inini ka ndinotoda kutoti because ndakatendeuka ndava kunamata mazuvano kerea yangu ndakuenda kuchechi mazuvano ndinopinda inonzi Pentecost inonzi the Holy Ghost Feast Ministries ndinototi every Sunday handishayikwe muimba yaJehovha ndinenge ndirimo imomo ndichobata nevamwe ndava kutoitawo zvekutokuti ndikaona vamwe vachiitawo izvozvo ndotoendovaudza kuti amanaka data dema azama kunzwisisa kuti life haisiriyo iya muri kuita. Alright, udai vachinja. Alright, ndofunga muri ngozvinzwira panapa ndina mukoma vandinavo vatiri kukurukura upenyu hwavo hwekutora zvinodhaka vachitsanangura kuti zvavakanganisa kusvika papi ehe iye zvino timbononwira mvura.